indotwa zikuru shumba ndoraramira mushemfakozi ndoraramira mushemfakozi kudaro nhasi tine Nyau King zvareva kuti tine Nyau King zvichireva kusanangura kuti izita reclub yenyau uri kuMalawi. Mutsauko uri panyau yekuMalawi neZambia zvakasiyana pakuti nyau uyu tinenge tichiita chinhu chimwe chete asi zvinozosiyana maitiro atinoita. Zvareva kusanangura kuti kubva pamatambiro anoita nyau wekuMalawi matambiro anoita nyau wekuZambia zvinotisiyanei. Nechikonzero chekuti kana kangari kuZambia panogona kurizwa hosho kana pito kana chii vanoita zvakasiyana siyana zvavanoita zvinozosiyana netsika dzedu dzekuMalawi. Saka ndasiri pano kuti tizodzidzisawo vanhu vanoda kunzwisisa nezvekuMalawi vanoda kunzwisisa nezvenyau kuti zvinenge zvichifamba sei. Ndonguva yatinayo kuti kudzidzisai. Chinyakare ichi chinoda isowo kana uchinge uri munhu anenge akura wakura kudaro unobvumirwa kunge uchipinda nyau yekuMalawi asi zvinoda kuti iwewe uri munhu anenge ari wekuMalawi futi because hazvingopindwe nemunhu wese wese kuti angobva uko panza haana kutojenha nyau azoda yayewa zvidaro. Mupindiro unoita nyau ndewekuti tinotoita kuenda kune vabereki vako kana uchinge wavhiringidza zvaunenge wavhiringidza pamitambo iyoyo tonovatsanangurira ivo vakadzipa mumvume yokuti tinge tichikutora tichienda newe kuRunde uko tinoenda newe kana tichinge taenda newe unogara ikoko 3 months ikoko mumadzi ikoko vanogara 3 months ikoko chichidzidziswa tsika nehunhu nemagariro edu patsika dzechiMalawi dzechirudzi ndomafambira zvinoita zvinobuda nepakasiyana kana tichinge tiri panyau dzeizvozvi. Vamwe vane muono wavo wavanoita vachitarisa nyau, vamwe vagona kunzwisisa kuti nyau inofamba sei uye chii chinenge chichiitika asi nhau iripo ndeyekuti nyau chirombo chinobva kumadzi. Tonzwa vamwe vanotsanangura nepakasiyana kuti hanza nyau yevanhu chii hakuna zvakadaro. Nyau chirombo chinobva kumadzi. Ukange wapinda nyau iwewe zvareva kutsanangura kuti nyau ikabva kumadzi ndopainouya kubwaro ichiya kuzovhina saizvozvi. Kana chinge dzatenderwa iwe uchinge uchida kunge uchipinda nyau tinowirirana newe uye kunyau kumanikidzwe munhu kuti hanziwe unoda kupinda kana kuti unoita sei. Kana uchinge wabvumirwa nevabereki vako uye tinojoinisa vana vanenge vabva zera zvirava kutsanangura kuti kubva pa18 years svika pa20 years nekuda kwokuti mwana anenge akura asazoita sekuti arasa kodzero yake nenhau yekuti apinda nyau. Zvino panziri paNyau King saizvozvi tine muono watinoda kukuonesai nekudzidzisai. Zvazvinoita ndezvekuti kuda ndimangwara ndokufana kuzoenda kuvakuru veguye kuti aite zvakanaka. Inenge iri nhau yekuti gure ndimangwara hachisi chinhu chekungojairira zvasiyana netraditional yemunhu yatorama yatinoti traditional dance toita zvakasiyana. Izvo zvasiyana nechikonzero chokuti mitambo yemunhu muZimbabwe traditional dance ukange uchida unongoenda unodzidza ikoko kana uchinge wanodzidza zvese zvavanoita nezvavanotamba ikoko zvareva kuti watopinda ipapo watojoina wamutambi wetraditional dance. Zvine musiyano panyau nekuda kwokuti iwewe kana uchinge wapinda nyau iwewe kuti uzenge uchiuya kunze kunoku unge wagara 3 months pa3 months dzacho unofana kudzidza tsika nehunhu nemagariro zvichireva kutsanangura kuti unotodzidziswa kubva pakurarama nevabereki chaipo kuti unorarama sei unochengetedza hunhu hwako sei iwewe kuti usange uchishoresa akausha yedu. Ndo mafambiro azvinoita kana tichinge tiri kumadzi saizvozvo zvinobuda zvakanodaro. Zvino kana uchinge wapinda kudaro wadzokera kumba vabereki vakadzoka futi kuti aiwa uyu mwana uyu akajoina nyau akaendeswa kumadzi asanoramba achinetsa futi
tine mvumo yekukutora futi todzokera newekumaziko kofudzi chokuranga zvinoita kuti udzidze tsika nemagariro echiMalawi. Zvareva kutsanangura kuti tinenge tichiitira kuti usange uchishoresa tsika dzekuMalawi kuti vanhu venyau yekuMalawi vanhu vekwakati vanoita zvakati vanozoita zvakati havana hunwa. Izvozvo ndozvatinoitira, saka tichinge tichikurayira une murango unorayirwa uye ukavhiringidza nyau hazvinei kuti wakapinda. Kana uchinge wakanganisa zvatawirirana nemitemo yatinenge tawirirana une mvumo futi yekuendeswa mumadzi futi unomborangwa, nekuti pakupinda kwawakaita iwewe hauna kunzwisisa zvawakaudzwa iwewe kuti unge uchiita. Tine mvumo yekukutakura futi tokuzorera ikoko tokutangidza futi pasva kuti unge uchidzidza hunhu hunodiwa patsika dzechiMalawi. Pane musiyano wekuti nyau ikabuda ikatamba vakadzi chaivo vatogona kutarisa kana kuti vakadzi muno muZimbabwe vanga vepapi hazvichobvumirwa nekuda kwekuti nyau dzinogona kubuda usiku, kunogona kubuda mupita. Hatibvumire mukadzi akazvitakura ipapo anenge achinzi uyu mukadzi akazvitakura uye achiti anoda kunoona nyau aiwa. Izvo zvatidi zvinhu zvinozopa matambudziko akasiyana nechikonzero chekuti mvure chirombo ndo mamiriro azvinoita. Saka nhasi paNyau King ndinokuda kungodzidzisa kuti anoda kujoina mitambo yekuMalawi, ukange uri mwana mudiki atitambire, ukange une makore ari pasi pe18 years hatigoni kukutambira chitaenda kunokujoinisa nyau. Uye tinoda kudzidzisa kuti ukange une mwana wako zvareva kuti unoda kuti atambe mitambo iyoyo une mvumo futi yekuya kuNyau King kana kune mamwe matsika akasiyana kuti aiwa ndoda kuti mwana wangu atambe mitambo yekumusha kwedu kuMalawi. Une mvumo yekudaro. Kana uchinge watibvumira tinouya kuzomutora toenda naye tomujoinisa. Akanga akunetsa uri ikoko achinge ajoina unotitaurira futi zvinoita kuti aite hunhu. Ndo zvada kutionesana nekudzidzisana nezvimwe zvakawanda zvinoitika kana tichinge tiri kumadzi zvekuti hatikwanise kunge tichiita sekuti tingazvitibuditsei pachena nekuda kwekuti gure chirombo zvasiyana netraditional dance. Saka wese anenge achida kupinda tinowanza kuda kuti munhu anofanira kunge ari wechiruzi achinge achipinda. Asi zvakuitika mazuva ano ndezvekuti asiri wechiruzi wacho kuMalawi ave kujoina chinhu chinonzi nyau. Achati ichida kana uchinge wajoina chatinoda ndechekuti ugone kutedza tsika nehunhu hwedu hwenyau. Usazoita zvinhu zvinozoita kuti tsika yedu ishorwe maunenge uchiraramira. Ndo mafambira zvakuita. Saka zvimwe zvacho zvakuita sekuti zvakuvhiringidza kausha yedu. Ndo nhau inenge iripo nemuono watinoita tiri paNyau King kudaro. Ndo mamirira zvinhu zvakaita. Kune mvumo yekuti ndau yawo ndinoda kuonawo nyau. Hakuna munhu asina kujoina nyau anonzi anomira pasaiti nezvirombo zviravo izvi ure nemangwara. Ndopaunoona uchinzi mumwe munhu adona aichabuka akafa akazoita sei achitaura zvakasiyana muromo dzinoenda pasaiti nekuti unotaura zvinhu zvausingazivi kuti zvinozokupei uye unozoita sei pamberi paunenge uchiendapo. Saka tokudzidzisai kune vakuru nevadiki kuti anenge achinge ati anoda kausha yekuMalawi tinoda munhu anenge ayaruka pazera rake. Uye tinoda kuti vabereki vemunhu vange vachiuya vachitaurira vega kuti mwana uyu tafunga kuti apinde kukausha yedu uko, towirirana tomutora tomuendesa. Izvo zvinenge zvanoitika ikoko hayi mutemo yeduyo. Hatina mvumo yekuti tinenge tichisanangura. Nyangwe iwewe baba wacho kana amai waendesa mwana zvaitika ikoko hazvina mvumo yekuti change tichikutsanangurira kana kuti mwana wako achange achikutsanangurira zvavo zvichiitika kumadzi. Ndounofanira kungozoti ange nagure chete. Ndo nyaya inenge iripo.
kudzidzisana kuti mangwana tisange tichiita nyau totora setisina udhenzi. Ndofunga ndambotaura mutsauko uripo nhasi ndikanzwira kutamba chinyambira panapa kana kuti ndida kutamba dini panapa. Tinongoita maresawo yedu semadhancers ndatomo muchinyambira asi tikati kuya kunyau tinonogara kupi? Tinonogara kumanzi.